Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha my latest musha zinenge zichipisa pa Bombshell Television. Chishow changu kuti musasarire mafans eBombshell Television. Pane zvinenge zvichitrenda, pane zvinenge zvichiitika. Nyaya nayo ndewa maskola eku Gokomere High School akasungwa akaroverwa kunzi anga protesta against poor diet yawaiwana nepoor education muzvikoro. Saka hadzi wakaita violence kusvika patozoya mapurisa akaita se akavarova vamwe wacho vatori mukati kutaura kwandiri kuita right now. But the good thing is nyaya yacho yapindirwa nemalawyers of human rights vari kutaura kuti vana vari right vaingoprotesta against mahuman rights avo, asi polisi ndo yakazoya ikaita violence ikarova vana ikaita sesei. Saka zviri kutotaurwa kunzi mazita emapurisa akasunga vana ava nevakarohwa vese vari kudikanwa kukoti, zvekutonzi vana vari kunzi vari kufanira kubuda because dzanga dziri kodzero dzavo kuti chaite se vaprotest against this poor food and poor education. Saka ndo zvanga zvichiitika mastreets paGokomere High School. So the voice is now yours. Tell me what you think in the comment section. Tinzwe kuti muri kufunga chii about this. Don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Thanks for watching. Thanks for wasting your data bundle. Mchiterera nyaya dzangu. Saka tinongokutendai nekutsigira kwamuri kuchiita zuva nezuva. Tiri kuwana support yenyu channel yedu kukura. Thanks for watching.